ndevekuti wakangoda kuvhunduka mbijana vaibva vakusvipa ende vamwe vachena vanoita sevari vasiri kuona Kristo kuvhunza mari yaitaura naprofet Passion kuti pusiswa saka ipapo mai tasati aiketa manje kuti ndokasikiri kacho muindastry kuti kune vanopusisa vamwe and stuff saka isusu taingozviti tinzwaro tingabva tadyirwa mari takatarisakubva kubhindura kune kuroko kuya kunokuzoshandiswa saka zvinhu zvekuti taivhunduka too much kuti but munhu adatonibira pachena apa sikazoti kudirwa kunobvumirwa because unenge uchida kuenda kumberi saka zvinhu zvakandidzora kumashure because ndaive munhu ndofunga akatiome musoro kuti vanenge vachida kudya vachena vari padhuze pangu ndeati mbomira intaketacho saka vanhu ivavo I created more enemies because mamanagers andikashanda nawo anoverengeka wanda ezvimwezvi ende vese they become my enemies nenyaya yekuti pandaizoti madhiri angati masiyei munhu iye aitozopesera atongochipemberi changu chokuti akutondishanda angonaenda kustafe mongoti weekend mari tengaguka Kristo ngasarire saka zvinhu zvekuti ndashandwa navanhu vakawanda ende kusvika pandiri nhasi ndononge pandira pasipo pandaifanira kunge ndiri because vanhu vazhinji vaingondifaita kuti ndidonhe pasi than kuti ndisumuke vandaisangana navo vakawanda ndichiti vada kundibatsira endapo vamwe vachena vaitozondibira bhegi votopesera vaenda nemari yese kusara futi ndiri pazero saka easy industry kamsure kuti pane kamufana ka-upcoming kanotofunga kuti 2 days or a month apinda mugame then masenzi atanga kupinda that's not the process unogona kuita lucky kana ukapindawo mumaoko mevanhu vasina pressure newe vanoda kusumudzira vane love newe because ita kuti unogona kupinda mumaoko akashata vamwe chaivo vanobata zvakasiyana-siyana muindustry yatiri vamwe vanoshandisa mushonga vamwe vanoenda kumasoyi ndenamutoenda kumasoyi saka madzibaba wechishanu aiwa vasi vakadzi vazhinji but kana ungori galisi zvako wakazoenda kumasoyi nevakadzi 5 vako unongodzirapo 5 vako usazorambe mumwe kana kuzowedzera zviripo izvozvo ndo zvakakwana zvaunenge nazvo saka ndingori munhu anongonamata Mwari but chinangwa changu ndechekuti vanhu vazive message munyika especially mararamiro atunoita muno muZimbabwe vamwe vanosiya misha yavo vachida mari inini I'm more into love songs saka ndinechimbopreacha word kuti kune vamwe vanogona kungonyengedzwa shoma nenyaya yekuona tumasenzi but it's nothing chakakosha irelationship pavanhu pakati pevanhu because hazvibatsiri kuti wabva pana uyu uchienda pana uyu maybe mune vana vachapedzisira vakutambura mangwana. If you're just tuning in, we have the Danger Zone family, HKD, we have Crystal and Delroy. I'm sure you have favorite songs from both the artists. If you have any questions for them, you can come through 0775-897-897 or any song you want to request from them. We're going to take a musical break. Chimbonzwa manzi dzavanoimba kuti dzopisa ere tikati aiwa vari pano nokuti dzopisa Maybe just one more time. Freestyle Daddy T-Gons on it. Dancehall meets hip hop. Light it.
Vamos tiri vatiko asi chikururudo Mana uyu ndino muda cash ndino muda Handifenda mukanya sa mkuru gudo Parudo ndiri pro apana nandi misa Saka baby ndako pro Misa niwe wega wandinoda That's so easy I know love is blind Masi session de wiza Anobe kukuchula nombata pano waza iwe Koza nikone newe Nikatutanza newe Tokenza newe The love of my life Usaki hapa disi do fondi rido five Kana unenzaya Ayo usa kwate Niko fondi bate Bostate Kana china brai Ayo haishate Tino jiga makuru Tofama na matate It's only you. Nina kulimbisa. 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 Kandara kora kateteka Nichango ramba nakatendeka kakuramba nakateka Kungebu club love ya duri kuyendeka Nukuda msina zeza kozu wakabaka Apa kufesi wakanaka Nichahuya kabina pisa mombe Shawano sasa jineiza kakarambe Baingati ushamani. Anabasa jamani. Akurore jamani. Rimpafina no worry. Wanotirenga no worry. Anjina mota anjina mari. Jandino da jamani. Ruda wako kushika nari. It's only you. Nina kulimbisa. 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 Red Box and then we go cat. Delroy Daddy. HKD, light it, do it. Red Box and then we go cat. Why get both of blood? One shot in the belly to your run back. I don't know, send me the lesson. Why he goes stand back? Why he goes like headshot, you know Mr. Headshot. Send money come up with a good flash. Send him out in a battle man. You know when they are happy with the reaction. You don't know what to do, boy. Helmet King, just one more time. Delroy Daddy. Run it. Red Box and then we go cat. Why head boss don't blood cat? Why shot in your belly to your run back? I don't know, send me the lesson. Why him boss like that? Why him boss like that? Why him boss like that? Headshot, you know Mr. Headshot. Send one come up with the next man. Send him out in a battle man. Anyway, when they are time, we ready for your shot. You don't know what to do, the boy. I'm probably stopping at the place. I put that down to the boy. I get the life, I must have to the boy. But one thing, please, put that hand to the boy. When I work on the guy, when I boy, when I know what they never take the man from a boy. I'm not playing my vision. When I boy, but then you start, I'm like that boy. Young Jenna killing it, go back, mama. And I'm back, never when me get in that. Like some other brothers, some bad man, brothers. You know how we be seen us stand down, but them know these brothers. Why him boss like that? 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 Down in the streets, set you down with the beat. Johnny Duck, give me the meat. Farm boy, pop, like pop, can, pop, pop. Hey, put up a gun and bring them dollar. Put up a gun and push them dollar. The real damn bad and dangerous. Me not care what them say, me in a full collar. Johnny's a soldier, stick out. One in your throat and two in your mouth. Come your love, judge you up your throat. Never gun, never sleep, never cry, never jump. And this is special. Ningori munwini, I'm just a person. And the sing wanda wa mambo nditori wumuranda inini. But one thing I know, we are all infected. God chete, I so make I tell them, make we focus yo.
ngatisave pompasiyo neitainzwirana malisiyo. What thing they do us yo, we must focus yo. Ngatisava pompasiyo neitainzwirana malisiyo. Gandiva udzerashasiyo kuti chinhu chatakatadza savanhu kurekerera. Dzidzisai rudo kuvadiki vasati vapesera. Boom! It run me out of breath. We can hold it there. Christ darling, HKD. What I say? Yeah. Yo Vikendi, yo Toro. Unambonzani kwa nakiro ya yete ndiponze sita lako. Ndione baba wako, ndiite chimwe chako. Iyalele love you, baby love you. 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 Baby nzwisisa, ndinoda tiende kumushan. Ndichakutakura, muhana mango wakukuta. Kura, pataka sangana. What I said. Delroy live in the studio. Boy. Show some love. Yeah. That was a freestyle. What? So, if you were to go to a Zim dancehall concert, you know, the guys are so fired up when they're performing, and some say that you won't be sober like when you're performing, even confidence. So like you're in your zone. Do you also guys do the same? Do you have to smoke something? You have to drink something for you to be on stage or for you to be able to talk? Yeah, we drink something. We drink something. Right. Yeah. But not what you're thinking. What do you drink? Make them know. You know what I drink? I need to tell Fire water. Inena hangu ndinoda tea yakadziya yaya kuti voice risaite so tidai dzimwe nguva kandotombotakura flask ndozodza madam ndi ndipe flask sha ndisire tea yangu because voice wakarova nevhati yakatonhora rinokurumbidza kuenda saka ndorova katika ikai kana kachidziya kaikaenda kuenda pastage kutoti voice rirambe riri fire because iso tinozorwa netuma high keys saka we drink something. Okay. I don't believe in finding motivation kubva kune zvinhu zvakadaro. I don't need to take anything before stage or any act of my professional career. Okay. All I need is to be in the right mindset. Don't engage pfungwa dzangu kuti ndakutanga kuita izvi. Do you meditate? What do you do before you go on stage? My whole life is a meditation process. Okay. So it's like everywhere I am, I'm meditating. All it takes is to just switch it on now, like stage, and it's on, done. But there has been a lot of drug abuse with the ghetto youths, you know, around the ghettos in Zimbabwe, and it's real. It's a real problem where the youths, they're saying they have no jobs and they're just stuck on drugs. How do you encourage them to stay off that and to make something out of their lives without being hooked or addicted to drugs? That's a very key issue. Yeah. Industry. Yeah, true. Because isusu sevaimbi, we have a duty to society. When we sing tofana kusiya zvinhu zvekuti zvine meaning ne message ne bearing iri good ku life yevachatera. Mazvona. So chinozonetsa ndechekuti we also need to go along with zviri pahit. But zvinenge zvakudzoka kuart kuti tikwanise kucommunicate nyaya idzi in a less harmful way pamunhu. For an example, Guka. Guka actually refers to one of the most topical drugs on the street right now, which is Mutoriro. So Guka is another word for Mutoriro. You get it. And in your song, what are you saying? You translate it to a dance move. Okay. You get it. We're mentioning. So then are you not encouraging it by saying Mutoriro, go? No, we are not. I believe art has its different ways of making an impact.
For instance, let's take comedy. Comedy is correction through laughter. Ndogonokudza chinhu chinorwadza zvisingaite but wochiseka wokurumidza uchitambira. Saka to me, we are changing their focus from endorsing Guka as a drug to rather endorsing Guka as a dance move. Because sometimes the danger iri kuvana ndeyekuti pavachatambira izwi rekuti Guka achakurumidza kurirelata nei. Ina ndichatombofocusa nevanhu vane vakuru tane machoices edu ekumeka mazvona. And you can choose to stop. Ko mudiki uyu paari kunzwa kuti Guka chari kutanga kufunga chii. I think it's a better scenario akanzwa Guka achizoti Guka ka dance move keke kuchikoka pangoma rere rashewe rinonzi Guka. Other than kuzoti Guka is a mutoriro drug or something. So that's how you are tackling That's how I tackle it, and I believe that's how all of us artists tackle. But inyaya yekuti dzimwe nguva hatitozviziva kuti ndo zvatiri kuita. Kozi icho vamwe maartist ane tsika yakatoshata yekuti I don't know kuti vanhu vavo tikwanisa kutaura navo sei. Vane nguva vari muindustry vanofarirwa nevanhu nekuda kwezvinhu zvakadaro but vachiendesa vanhu musango. Zvakafanana inini mazuva andakatanga kuimba ndisati ndanzwisisa kuti kwandida kuenda nemusic ndekupi kana kuziva basa rangu kuti ndiri kudzora vanhu. Nyaya yakaitika ndeyekuti ndakaita breakthrough nesong yekuti Rastaman. Rastaman ndakazoona kuti encourage vanhu vakawanda kusmoka too much. It was a banger and a hit song. You see, akapinda ma streets but vakawanda vanhu vanondudza shana akatanga kubhema mogo nenyaya yesong yako iyo. Rarama nemudza ende ine zvinondirwadza munhu achindiudza izvozvo asi munhu anenge achitondifuridzira futi mogo kumeso apa ndikuti mazvona indangozviimbira kuona kuti ndozvekudiwa nevanhu ndakatodai panapa vanhu vese vakutonakira mazvona but inyaya yekutoti mumwe munhu anotouya achikufarira zvinhu izvozvo. Saka times hatizvidhise hedu but tinongozvichinjurudza mbijana kuti tikorekte vanhu mafungiro avo. Zvakafanana nebrongo chairo ngoma chairo. Pane maroero aranga rakuitwa mustreet ka vaimbe vakaedza kumbochinja vachiudza mayouth kuti zvakaipira papi ende zvinozokanganisa papi. But variko vamwe anototanga somwese achitotaura kuti ndotonakirwa nechakati ende haazvivanze ende zvino ari kutokokera vanhu pachi but ndoona kuti inyaya yekuti vachiri kutanga vazhinji vacho pavachazoziva basa ravo kumagitari kuti basa redu nderekudzora nyika. Nyika inofanira kudzorwa nemashoko. That is true. Music is the dangerous weapon. Inogona kudestroya nyika, inogona kudzora nyika kuti nyika ive chinhu chakanaka. So the onus is on the artist to make a stand and to be the voice of reason. It's very important. Wise words from these two. So much depth. I'm impressed. Well done to you. HKD family, Danger Zone family. Delroy 2018. Let's talk about the music. 2018, you gave us your first studio EP titled Shandruko. Yes. You've also done a collaboration with Freeman on his Gangwa album. No, I was not on the other album. Mangoma Yehobo. My Mangoma collaboration Yehobo. with Freeman was in 2016 on Mangoma Yehobo. So it was before your EP. So was before my fast forward EP. 2020. What's up? What do you have in store? We have another EP coming. So stay tuned for a date in April. So what's happening right now is Delroy is in a zone. Tiripa creation process. Do chananga kwanise kutaura about that EP. People will hear certain songs from the EP in single format at a certain time in a way that they might not even understand that is part of the EP, but just know that I'm around, but I'm working. That's Vision 2020 for me, an EP. Any collaborations? Like I get my inspiration from life. So as I work with this EP, I know particularly good introduction samashoko up. And get to it full.
Mukati. Gete tinogona Hapana. kupfekera ningi. Otofunga kuti asi kuti abura ningi. Gete kuti manje unogona kupfekera ningi otofunga kuti ningi. Yeah. So, Crystal, you also named, like, that's a good title, though. One of your awards is the most hard-working artist. Meaning, what you know, Shanda girl. Saka 2020, tukushanda ere varume. Izvezvi nditori nechialbum chatikugadzira nemapostori. Mapostori akaimba naToke aya. Nditori nechisong chatikugadzira. Chisong chedu chisimu. But so far ndikuda kumbobuditsa masingles kutanga kwegore kunoko. Ndichingorova zvangu nhereka kusvikira ndazosvika kupi kualbum. Ini pagore ndotofanira kubuditsa album kana ndakasawana chinondikanganisa. Chinondikanganisa chinogona kuwanika panyaya dzekutadza kumaneja finance dzedu zvakanaka because mamwe mastudio achena tinenge doshanda nawo anogona kunge achizotibora homwe semageto youths. But pagore pega kupera kwarena ndinotofanira kubuditsa album because ndamunhu atisamukei. Kune vanenge vakandimirira vasingafanira kurachisa atisamukei. Kungotiwo munhu wekuti kana waimbopakurirwa kagwaku kadiki zvichiriwa kunda kuda gomo kuti ndikwanise kunatsosonya misuwa yemunhu asamuka. Saka iko zvino ndiri munhu anenge akatarisirwa nevanhu. Saka ndinofanira kubuditsa music yakati wandi. Ndine vanhu vazhinji vanondipa maquestions kuti Crystal, why usiri kubuditsa music? Aiwa, Crystal ari kubuditsa music. But maitiro andaita kudhara nezvinezvi zvasiyana. Sei ndati zvasiyana? Marketing yemusic yedu dzimwe nguva ndozviblema ndiri kutadza kuimaketa zvakanaka kuti isvike kune mafans. Irimo izhinji iri mune varimo but yakagumirawo munzira. Nenyaya yekuti handisi kuzivawo kuti vamwe vari kunatsozvifambisa sei kuti zvizonatsoputika sezvakaita Mambo Tutere ne2 weeks. Just 2 weeks vakabva vangoputika. 2 weeks vabuditsa album harina kumbomira rakabva ratozara muvanhu. Saka so far ndichiri kumboda kunatsotarisa kuti ndakasarira pa. Tikaisa case study yedu Terero. Chingave chii chaakagona chakaita kuti album rake riwane 2 weeks. Ringode 2 weeks chete kuti zvisvike muvanhu rive viral. Zvinoitika manje muteuro zvandambotora ndakudzoka panyaya yandambotaura yekuti kune mishonga kune miteuro. Zvinhu izvi pandakatanga kusumuka music industry ndaisazvibhilivha ende kukura kwatikaita here taitoenda kumapendecostal aya nana moms tichinzi unoona vanhu vemapostori ava vanokuparadzanisa nehama. Unoona zvekun'anga zvina kunaka mwanangu. Saka zvese ndaisabhilivha zviriko. Mapostori hakuna, ven'anga hakuna. But later on ndakazombogara nomumwe one of my big artists achindudza kuti unoona pamunokanya na Kristo ndepekuti amuzive vadzimu. Ndakamboda kuda kurivhesa kuti munhu wenyaya ndiudza yakurevei zvakanzi hai ndine jira rangu. Rakonaro mazviona. Asi munhu atoti samukei futi pamagitari ndakati mune mashoko andiudza mazviona. Ndazogara ndakatanga kuona kuti music yangu pandakatanga neiko zvinezvi zvasiyana. Zviri kuderera zvichidzikira zvichiita se ndakabva ndatanga kufunga kuti kasinya yekuti handina jira. Ndakati asini jira ndoritya chimira ndinotsvaga nguo chena kumasowe nditsananguriro kuti pandakasarira ndepapi. Saka ndiri munhu aingobatsirwawo futi kumasowe ndichingodzwa kunzi vamwe vanoshanda navo vanoshereketa vangonotokusenzesa kuita dununu wakagara pasaidi. Saka ndakazoti vanhu havasida kunditi yakataurwa namomzi yekuti unovenga hama. Saka ndane confusion yekuti zviri right zvachena ndezvipi zvandofanira kuteedza because basa rangu riri kungodhako.
Saka umire papi je? Ndaigona kungovaka chinhu kana kungodonha kana nemotikari recent ichibva noitora yobva ita accident beyond repair. Ndotanga funga what's going on, ndakatanga kubvunza ndeye kana kuti chichikuitika ndikurilisa masongo nhasi, next week unonzwa munhu achiti usibudisa masongo iwewe, chii chikumboitika kwandiri. Ndakazibvunza maquestions akawanda but so far ndichingori munhu achiri kungofunga kuti pane zvinenge zvichiitika zvinoda Mwari, saka ndichiri kumbopfugama nebvi rangu. Ndoenda kumasowe nchinamata but nzvimbo yandikawana yekuti ndinamate Mwari. Waone muteuro iri nhasi? Uri pamuteuro kana uri pajira? Ndiri pamuteuro. Ndogara nenhombo pese pandiri, nyange ndichikwira pastage. Ndogona topiwa umwe muteuro wokunzi iwe uchikwira pastage kuti vanhu vafare vateme nenhombo, tsvaga wano wakadzungaira. Unotogona kufunga kuti imvura yekumwa pastage ndokumwaya inayo. Matoereswa makeni ese ho. Pane maartist anodira achidaro. Makeni ho, inonzi ho makeni. Yatinenge chiita ipapo. Say no to Kens. Delroy, where do you stand as an artist when it comes to your art as well? Do you believe in the spiritual aspect of it as well, that you need to engage the higher powers for your art to be reinforced somehow? Kuti panofana paine imwe spirit inenge chikubatsira iwe uri pamuteuro here, uri pajira, uriwo pachii? Idea yangu yeupenyu inini yandino inseta musical side rangu ndeyekuti pandakazvarwa ndaingove Roy Moyo, waizi hapana Delroy, handitombozondogona kuimba. It was just a normal life, every day was a normal day, maiziya, which means inini zvandandiri chaizvo mukuzvarwa kwangu ndaingovo munhu, but nekufamba kwenguva ifigured out kuti mukati mangu inini mutone kamwe kanhu karimo kanogona kuimba, mazvona. To an extent yekuti Delroy muimbiwo ndiye muimba ari mukati mandiri, but ini pache zvangu ningori munhu. Saka strength yangu inini I just believe ingori muna Delroy iye, nokuti akauya akakwana. But anozotarisa kunani because munhu wese pane spiritual aspect sha. My spiritual aspect goes back to straight to the creator. Relationship yangu iri pakati pangu naMwari. Okay. Inini zuva rega rega reupenyu hwangu ndoona kuti any time of the day mabva angu angopfugama, kunyatsopfugama, literally kupfugama, ndakabvisa bhachi, ndakabvisa bhutsu dzangu, ndiri munhu akazvimirira. No, any hembe but ndobvisa zvine significance yeuremu. Plus mabvunziro awo kutiita paredhiyo jira haritauri masoweka ndo hatotokwanisa kutoshambadza kutoti tikuita izvozvo nenyaya yekuti hanyanyovhundutsa. Plus unoona zvimwe zvinoitika isu kana tichienda kwekuya hatina kukura tichizviita, tikungoenda kuti tibatsirikewo paupenyu hwedu, tizivewo gwara rekuti kana uchinamata ziva kuti kuna vamwe vanogona kukurwisa usingaoni. Saka ndo maitiro atinenge tichingozviita, noti kuti titorima zviri kuti ndisu manhingirina achanana abhurakathabhura ayo hatisirisu ivavo, tingori vanhu vakunamata. Toda kuti Mwari atibatsire mulife medu, tine zvakawanda, tiri vanhu vanozivikanwa, wakanyanyozivikanwa futi unozozviona kuti kunyange mumwe munhu asina basa chekuita newe anopedzisira aita basa newe. Uchitongobuda mumba kuti ndakunotenga mavheji, unonzi siya mavheji watengerewi iwe, chikuziva todya nyama izvezvi, wakutodya nyama yangu usiri kuda, pamwe uri pamuteuro wekunziva usiri kudya nyama. Saka life yedu iri muvanhu, wazviona. So you guys, muri full time in music here, kana kuti mune ma side hustles amunoita nokuti takunyatsonzwisisa? Inini ndiri full time in music. Life yangu music, kunyange tumabhasikoro tumacheya tumachitwa ndakatenga music, but chinozoitika ndechekutarisa kuti patrade yangu sezvangandichitaura zviya kuti ndine zvaindidhonzera pasi, andiita pull down ndichida kusumuka. Ndakazonatsoona kuti ndakaramba ndichitongodaro ndisina chimwe chinhu chekuita paside, ndonazopedzisira ndavengana namai mwana vakazonditiza.
saka ndofana kutsvaka futi masolas futi papi paside. Saka ndine zvimwewo zvandoita ndichingohasela kuti zvinhu zvinatsoita se kusumuka plus wakaenda kustudio kwaoskid ari kuda mari dzake ninge ari kuda mari dzake saka unoona utadza kuzvibhalansisa zvinhu zvekuti unofanira kungoone something paside. full time aso yangu yemusic but nzira dzacho dzinozongodzokera kwataurwa namukoma zvingoitika anmaisa saka unenge uchitofanira kumeka sure kuti maends anoita se anomita saka kungomanyamanyawo chingodai. We'll be opening up the phone lines. We have Danger Zone family in the house. Star FM sounding good all the time. HKD in the house. Delroy and Crystal live in the studio. Attention for my phone lines shortly. 0772162651, 0714414413. If you have any questions, but varuma vanoimba tinangorambeka tichitaura ngatinzwe zvavanoimba nokuti aiwa zvinoita hotter fire. Yo. Share with half of the band right now. Nice don't sponsor this again. Wakakeva kunge globo, uri baupo, uri ngono. Makwanza ndio wana mfoko, uyakusanga ne mkonge noto. Mambo. Come on. Guka new generation. Hotter fire. Cool. Guka new generation. It's right on Makaro. HK, Nash don't sponsor this again. Wakakeva kunge globo, uri baupo, uri ngono. Makwanza ndio wana mfoko, uyakusanga ne mkonge noto. Baby, mambo. His name is Delroy from Danger Zone. We're gonna touch this one. Hotter fire. Bar tune. Light it, do it. Run it. I got the Benz right on Makaro. HK, Nash don't sponsor this again. Wakakeva kunge globo, uri baupo, uri ngono. Wakwanza ndio wana nufofo, uyakusanga ne mkonge noto. Baby, mambo. Roundabout. Wasungiri ya shewe barika loku bound. Stick around, 50 rounds. Loading, but not shedding. Shewe manu karabari ready. Siya ulipa pending. PAP, kinapa changing. Crystal, Daddy, Killer T. Light it, do it. Can we touch this one? Crystal, Killer T, Daddy. Show peace.
Well, watch pull up. This one is a throwback. Big up Miss V Candy Tanaman. Ndinonzi Deunoi, Brumachano, Mangoma Iombo. Back to the 16 again. Mangoma Iombo. HK, Brumachop, Mangoma Iombo. Tisutino Mambiga Pano. Unza kuno prototype kure pese bari kuye machijga pano Mangoma Iombo. Tisutino Mambiga kuno ku HKD. Yoku mushekwe ndikati ngomuzanda bika tabana kirama chabuda muno unza musika ndipo pambira vatesa mo bari kutedziri kutapira bari pano ndipo tinenda vakangira ndapinira Delroy tine chimwana cha doctor wa boss ndi boss ndakapopota popa vadida. Wow. Shelelelelele throwback setting. Yeah, you know. Case number Miss Weekend number Star FM. Siri kunzi nakapara mosha wangu fazaita sei kusatoziva ndimi mungatondiudza mosha yangu uyu mise cheni mupanda ungape kumba kwenyu kuzonditambisira nguva yangu sandise cheni ndipeika nguva ndigone kuti ingoti gaga kutaura gaga usane kutambisa nguva yedare pana une musikanzwa ndizvo ndanchida kutaura ndokakama andizi kutambisa nguva yedare zvimwe ndatokanganwa saka sumudza ruoko rwako rwerudyi chese chauchataura chogova chokwadi muno mudare hatidi mabiri bobi tamirira kunzwa kuti uchati kudi vari kunditi ndakabata musikana nechisimba kungoda kundisvibisa nekuti ndinoimba wakabata chibharo kwete mambo nemusikana taiplana kutovaka imba saka taurira dare chakazoitika chii musikana kuti wakamubata singadi. She's trying to get me in a trouble. It's like when you find It's like what? Yay! Come on. No, bad. So, those are their collaborations with Freeman, that is Delroy and Crystal. If you're not just tuning in, it is Star FM sounding good all the time. And Delroy, Do Mangoma Ihobo from the Mangoma Ihobo album, and Crystal Ga from Mukurwe Kambani. Are you guys collaborating? Truda togadzira chinonesa manje apapa ndechekuti mupana wangu uyo mafambiro akabatike padeni anenge wejira anotiza mukoma wake anenge achikapa mwari chikamuteuro chaita but inini hangu munhu anda kupiga wanganakangana kupiga ada kupiga doctor mukoma wangu wakasimba neni kubva kudhara vachindodza kuti unoona mupana wangu industry iyi ukama ndeipi but vanhu vazhinji havatide zvekudaro saka ngatibatane seclan tisimbise chinhu chedu HKD kana chazozivikanwa kune vazhinji vachazouyawo vachitida pari zvino havatide semafungiro atinoita ende zveshuwa kutone mashow ataitadza kuimba nemamwe magala ataitoenda totadza kuimba tichivharirwa panze nemamwe mabhigi anga ariko but takaramba takangosungirira ende nanhasi angava ari kumusoro kwaari koko anondiremember haaregedze kunifonera paanenge achida kufona hatiregedze kulinka link up ndotenda help yaindipa kubva pekutanga ndotenda vanhu andinawo muno mustudio Mishi ndotenda Toro mambinge mamone Toro entertainment I was straight out Toro amumzie masa za Toro achakutora yani kuti nende kuchando kunonga chando na boss ino Toro anotora na boss ino boss Toro ade Toro antora inini atonza ayo watondowani tukenda tese kuchando Crystal ndoziva kuti uda umbonzwa kachando mbijana aiwa titori muprocess yekurongana mukoma Toro
Yes, We are sir. opening up the phone lines 0772162651 0714414413. Kana unotaura ne team reku HKD, you can come through. Eddie Belvedere says, what does HKD stand for? Atimire kusimbisa danger zone. Atimire kusimbisa danger zone. Star FM, hello? Star FM. Zviri sei ndiani uyu? Paifridza, but hawana nemakomana Tishman. Wase. Wadi. Aiwa, thanks. Rambochitisimbisa wangu. Hey. Chatombotora zvavataura zvinombozvita masongo. Chandobvasko. Aiwa, hapo tokusimbisa icho baba. 0712. No. 0714444413. Start them. Hello? Ndeipicha mama. Wasu. Ngobvironerwa. Wadi. Zviri sei pamutara? Yangu yekuti chingoti gaga. Ini mai vacho futi kana ndanzi ndaningirira saka ndakange ndakunditaure but nyaya yacho nga isingataurika. Unoziva mukoti apa waita namai futi waita nemwana. Alright, bo. Christ are rich. Hello? Zviri sei ndiani uyu? Taura chinzwe. Ndeipicha mama. Bo shamwari kuzvigona sei? Shamwari uya tiwande tiite kuti nyika izive mangoma. Aiwa, tora namba titaure. Azvishuwa mazino acho antorina as we speak right now. Ndatombopiwa nyama ndairamba. Muriwo. Start them. Hello? Mushe ndiani uyu? Taura chinzwe. Ndeipicha baba. Dada sei bururu kuzvigona sei? But ingone only you yandakazoshidza kuti gonzi yoti udze vanhu kuti she's the only one. Izvezvi ndikugadzira wangu, handi kunyepera. Gara wakangoteya nzeve chete plus pachataurwa namba wozotora namba tichikupa mafresh. Aiwa, bo zvekuti chibaba iri bo. Singapapa tikutora makozi pakangopinda kamusikana kaunenge wakangoitira ravo. Iwe, angosikadere mama makoza. Ndeako kuzvinzwa unoita sei? Problem ndeyekuti madzibaba madzibaba kwedu tinoti hatibvumidze zvese zviri artificial, tinongoita zvakadai. No, come on, Christ. Saka ndizvirambe inenge iri yangu. Zviri sei ndiani uyu? Yes, I boy mnaro. Kaka home ground boy regetori da man. Kaka kudai Mr. Money. Aiwa, things wise muramba makangodaro wise zvinowani zvicharamba zvichiuya futi. Kaka ndo yacho. Thank you for calling. We have Bindura and Marondera in the house representing Anza Atimire kusimbisa danger zone. Start them. Hello?
Hello. Zviri sei ndiani uyu? Tafuro kwa Waterford. Taura tinzwe. Christ Mawambi featuring T-Bone. Thanks Chibaba. Bondi Tafuro mfana Wellers unomuziva pachitumizo Mary. Aiwa Tafuro wakanyanya Chibaba. Wamuziva. Na band. Alright, yes, Wellers makanika. Aiwa ndiye mfana wangu yeye, makanika wangu yeye. Wangu. Wani munhu anomutsa Wangu wadi. Right. Aiwa Bo wakanyanya Chibaba. Chaya garage kwenyu koko. Service mahara. Ndizoti munondiitira zvese mahara. Ukona payakatira. We have Delroy and Crystal in studio. We'll take 2 more calls, then we call it a day. Start with hello. Yeah, hello, Marasimba. Moshe ndiani uyu? And Yasha Ndrikota for. Taura tinzwe nyashi. Crystal, Zuri. Ndiye Chibaba. Ngoma ngasinyazopostwa shamwari asazatukudzira kure. Apa tambogadzisa nyaya yemarketing shamwari handiri kunyepera. So far ndiri kuita zvindiri ndega, ndakaremerwa but ndiri kutombotaura nawo madhara angu ePHKD kuti dai mambondisimudzira pamarketing apa. Ngoma ndiri kuimba but asi kunatsosvika kuvanhu because marketing yakaleka. Ndakasiyana navanhu vandaishanda navo kawanda vaindibatsira, saka ndiri down but chasvika ikoko. Aiwa but Bo mune muchingorequesta kumaredhiyo ikoko tichasiya futi chero vakaregedza but ndoziva charidza nepuresha yenyu. Bo Tigo Mani in Fako says Delroy and Crystal Murisei Madara Anzayo Makanyanya. And another message from Munasha says Delroy and Crystal Mawan. You guys are bad. And the HKD Nation, we'll take 1 more call and we'll allow you guys to give your shout outs. And yeah, that's it. Start from Melo. I love you. Moshe, Jiri say Indianu. Padombo Shapa. Taurani yako manager sai. Yezve unonditengera shamwari kavhalo yakusvika February. Ndoda kutotry kuti ndinatsoridzokorodza rinatsoita kaunyowa nerare kudhara vhale pane zvimwe zviripo. Aiwa rambai muchindisimbisa plus kadombo shava padhuze nepamba kapa unomboyo uchitorawo mango dzakabuda. Dzamo muti. Isa mdara boyere. Like boyere kwamvere chena. Parukufaya pamvere chena. Anda apa ndakapedzera kuya pamira zvipedzera ndarara pamvere chena kapa peji batwa musoro kuti. Aiwa bo aiza changona baba ticharamba tichingosimbisa. Kona musikana pavanhu vazhinji anotokunda vamwe varume kusimbisa anosimbisa. Thank you for calling. So thank you so much for coming through to Star FM. We'll give you this time to meet him and shout out saying, I want you to simbisa. We are now to akutoro itoro. No time yacho yekusimbisa yoyo. Nemamwana kusimbiswa, nema number, ne social media pages for those who want to follow you. So I'll give you this time. We've overlapped our time, but and it will. My shout out goes to Miss V Candy. Blessings for the interview. I love the energy, I love the vibe. DJ Tanaman, the rotation and everything. Well good. Looking forward to a relationship from now till death, man. I will be with you. Shout outs to the team, management team, HKD. That's PS. That's actually Michelle Mokaro, Boss Toro, Boss Ino right now. They keep us safe. My fans, we love them so much. Support please, that's the way we support Ipapo and everybody who supports the Delroy brand and the Danger Zone brand. Social media, Facebook yangu mdondo wana pa page ronzi Delroy HKD Gun. Ndo Facebook.
Delroy HKD Gun. Then kana ukaenda pa Instagram unondiwana at Delroy HKD Official. Ndo Instagram at Delroy HKD Official. Then anoda kundiwana pa Twitter anongoenda at Delroy _HKD _ ka dash ke pazasi ke ngani muzasi ke saka at Delroy ka dash ka pazasi kana _HKD mun connecta neni, and anything else you need from there on amde makwanzo shwa. Bookings, everything, All numbers. my numbers are straight in my DM. You just check my bio on Instagram, you actually get my management's number, and it's as easy as that. On Facebook, you actually got a call button. Like you just hit my number. Hey, kama get on you step up in dream station. Don't forget to say impression. Toro mulu. Crystal. Yeah. Ndoda kusimbisa hama dzangu dzese dzakaita kuti ndisvike pandiri panapa nhasi. Madanger Zone makanyanya, mafanzi edu, kune vese vanorua regalia HKD nevese nemagalisi atine matishets atichakupa. Alright, Miss Weekend Nemakepu nemabhandana. This weekend, big up to you, DJ Tanaman, same way, Toro, Misha ndanyanya kupika na boss ino. Ndoda kubigo inini ndinekamuwo futi kabato kangu kanonzi Gaza Zimo akandikiwa pana wangu andiri kutry ku upliftawo mugeto ana Clary D ana Mastiff chichi vapana wangu andikabvonawo kurewo ndichidhila nawo, saka ndakaona kuti handingazoisamburira yese HKD zvinozoita kadisorder ndevangu wandoitonawo zvinhu Gaza Zimo. Saka ivavo ndinovabiga futi. Vanoda kundibata pa Instagram it's crystalrich.dangerzone. Vanondibata pa .dangerzone. aiwa ina kureba kangurika full stop nekadanger ndingakasiwa kadanger ndokasira. Facebook crystalrich HKD Crystalrich Danger Zone aripo ese account yaanoshanda. WhatsApp number is 0778210554 0778210554. But I see number yekudanana ndine mudzimai unondiurayisa. I surrender. Yeah. Yakutofona wacha. Aisi number yekudanana ndine mudzimai munondikuwadzisa relationship yangu ndinoivhalua. Nemwana wangu Adija ndinomuda zvisingaite ndomubiga kwaari koko. Chibigawo madhamu. Wakunotukisa na madam yangu padeni manje kuti umwe wako akachibigawo wake iwe unondibiga unondisvike ndidyiwa. Problem house yerudo unoda kuka. Alright, kwacho big up madam yangu nemwana wangu wenyinyanasiya padeni. Weekend dakubiga mujara wangu aindirambidza zvekuimba akazozvifarirawo nandabudirira kuti mwanangu akuti hazvisvinhu zvamaida kuti ndiite izvozvo ndokutendai because maisada kuti ndingoita balance. Zvichitanga unenge uchingonzi amene hana shabha yavari kutiitira kujamba majirawo. Saka ndotenda vabereki vangu makaramba muchisimudzira mhomzi yangu vese ndovabiga. Nebhindu ramasivi yese kwandakabva kune variko vari kuti akabuka kumusha akaramba kumusha akuzviti ndiwe kuDZ. Iskire kuroesa mangoma ndobhesi randakasvikira DZ kuti nditange kuita zvinhu. Saka handaizosiyawo Danger Zone nekuti ndo zvatanga tatsiidzirana zvakafanana nekuti ibato kana kuti chechi ndanga ndaendawo kwamagaya. Saka hapana pandaita dzowo kuti wova magaya mudenga. Thank you so much, Delroy and Crystal. Danger Zone for coming through. Yes. Nei wakumane ku Danger Zone. Wadi. Chichinomunzi Galis or 5-star Galis.
mukoma yainopiturwa here Galisi, all right. Rooftop Galisi. 5-star Galisi or Galisi. Galisi munhu Galisi anobatimani. Yeah, man. Tuda chivanhu chinozwisisika nemunhu wese. Galisi Chivanhu. munhu anoda vakadzi. Kwete kuti anoda vakadzi vakawanda but asingori ngobi. Anoziva rudo serudo rweranganchitaura. Galisi munhu anoziva rudo kuti anokuisa paposition yekuti wega unotaura kuti Dr. Nsanda pasvika ndo mukoma wangu ndo anonzwa achitaura. Munhu anokwanisa kunatsoisa munhu pasati aiswa pekuti munhu ayokwanisa mukufunga. Anokupinza Thank you so much for coming through to Star FM. Michelle Boss Ino and Boss Toro. Thanks weekend. Thanks Amazing. I'll see you Chanaman. guys. Thank you so much. Makanyanya iri bora sare muchiridza mangoma takupara.